maititerere musambohwe imi garai pamurume wenyu zvokuti kwai murume ahura izvo hazvisikana zvinyuwani garai ipapo vese vari kuumhana kuti he mukadzi chembere he mukadzi akazodai akakudza kuti chembere asi mukadzi ndiani vakadzi chembere vanotaura neexperience and the older the juice the older the juice the more it's refinery, you know what I'm saying now. Animon saka maititerere musanzwe akuna hatisi kujustify chihure, but truth be told varume vanongohura kunze uko. Garai pamba penyu as long as diterere asichiri kurespectai muchiri kudiwa garai ipapo. Iwe diterere usati nyadzisewo man chiko munhu wa public figure. Iwa uzuti pese paunenge uchifamba izvi unongo uri paspotlight. Dzidza kurespecta mukadzi wako. Totoda maiditerere vanhu vatotoda go maiditerere go musamire. Imi tuma joki munenge mchinocheko nyengwana na diterere mchifunga kuti mcharambisa wakadzi vana diterere. Twice tereki munyatsokaura twice tereki moda zvinhu ndamotsvaga venyuko musiyane nemaiditerere teki nemaiditerere kungude ye uchembere for who. Saka chembera dzichawanikwe munhu musavenge kana munhu awana munhu akanenge achimuda musavenge. Siyana ine family guys, siyana ine family, siyai vadaro, siyai vaite zvokumba kwavo.